Mukadzi wamunono aikundikana kuita mwana, saka akasarudza kuchengeta mudzi wemuti kuti uite kunge ndiwo mwana wake. Aiuchengeta zvakanaka, everyday aiugezesa achiudzidzisa zvakasiyana-siyana murudo rwake. Mudzi uyu wakatanga kukura zvekuti wakatanga kuchinja zvekuda kudya, wakatanga kuda kunzwa kudya zvinonaka. Nerimwe zuva mudzi uyu wakamedza bvudzi remukadzi uyu. Mukadzi akaridza mhere kuti murume wake agoziva kuti pane zviri kuitika. Murume akauya ndokubatsirana nemukadzi kuti wagobvisa bvudzi riye rainge rarumwa nechimudzi. Kubva ipapo murume akabva aziva kuti chinhu ichi haasi mwana asi chimwe chinhu. Hapana zvaaikwanisa kuita nekuti mukadzi ainge atojaira chinhu ichi. Zvisinei zvese zvainge zvakaitika, mukadzi akaramba kunge achirasa chimudzi ichi. Rimwe zuva manheru vachibva kubasa vakasvika vari 2 ndokuona imbwa yavo pasisina. Chavakangokwanisa kuona iropa chete rainge rakazara pasi. Murume ndipo paakaziva kuti chinhu ichi chakaipisisa chaizvo. Akafunga kuda kunochiparadza nguva iyoyo, asi mukadzi wake akakumbirisa chaizvo achinzwisa tsitsi zvakanzi kwete usachirasa.